vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndakaona gudo richibika pandakaenda kuholiday kumusha kwagogo vangu kuzaka. Mukomanashi inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Takangokwirirawo muPentecostal Church ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Saka ndava kunoku, even though kuchurch ndainge ndichienda zvangu, but ndainge ndava kusanzwisisa the reason is to why vabereki vangu vainge vasingadi kuti tinge tichienda kumusha kunoona gogo. Ever since we were still young, tainge tisingamboendewo kuma holidays sezvainge zvichiitawo shamwari dzedu dzaiti each and every holiday vaipota vachienda kunoona ma-grandparents avo, asi isusu tainge tisingatombobvumidzwi zvachose. So mukoma zvakazoitika ndezvekudai so. Nerimwe zuva hangu ndakatoti ndakagara ndokubva ndatanga kufunga gogo, and I think kuti vane zvavakandiita, because out of nowhere ndakangoti ndafunga gogo vangu. Apo ndainge ndichiudza mukadzi wangu, akabva anditi wakapedzisira kuvaona rini. Iye ainge asingatozvizivi kuti I did not even remember my grandmother anymore. Pandakamuudza akashamisika, ndokubva ndachizomuudzawo kuti sezvo tainge tiri maPentecostal, so we used to believe kuti marelatives edu aya anenge achigara kumusha vanenge vachiita zvehuroi. Akabva anditi saka zvinoreva kuti maparents angu, when your parents look at my parents, sezvo vachigara kumusha vanotoona sekunge vanhu vanoroya ka. So I did not want her to feel that bad. Ndakabva ndachizoti kwaari, unoda here kuti tinge tichizoshanyira gogo? Akabva ati yes, tinofanira kuti tinge tichienda kunovarakidzawo nevazukuru, because iye zvake kunyangwe ari muPentecostal munhu akakurirawo muenvironment yekuti vainge vachitawo zvechivanhu, kutamba ngoma dzemashavi nekuita sei, but love is love. Even though I knew kuti ndo zvaari, but ndakangozviudza kuti it is fine, but asi munhu wekuti she is too heavily involved mazviri, munhu wekuti anongobhilivhawo kuti madzimu varipo and stuff like that. We then went kumusha, tikaenda kumba vabereki vangu vasingatombozvizivi, tikabva tachizosvikirawo kumba kwevabereki vemudzimai vangu. Saka kubva ikoko takananga kuzaka mukoma, hatina kana watakamboudza. Gogo vakafara mazvinzwa. Apo takazotoita zvekutofamba tichibvunza, but ndaiziva kuti kana tikasvika pakati nepakati tikazobvunza tinokwanisa kuzosvika pamba pagogo. Vakafara chaizvo. Tikabva tachizoona vamwe vana vatete, tikanorakidzwa makuva evamwe vana bamukuru, mukoma wababa nana bamunini vaning'ina vababa. Takagarako kwemazuva mashoma. So sezvo vabereki vainge vava kungofona vachiti ko zvamakati muri kuuya muchasvika riniko? Mukoma ndo patakabva tachizooneka. Saka zuva randakaoneka tichiti mangwana acho tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kuHarare, ndipo pandakabva ndachizoona gudo. Mukomanashi ndainge ndakatogara zvangu ndiri panze. Saka mukicheni mainge muine mudzimai wangu, gogo, umwe muzukuru, vatete nemwana wavatete. Pakabva pachizosvika vamwe amai vakabva vachizotanga kutaura nagogo navatete vainge vari vemuraini imomo, kwava kuchitanga kuperekedzana. Vakasiya mukicheni muine kamwe kamuzukuru kainge karimo. So ndakati ndakagara panze, asi zvose zvainge zvichiitika mukicheni ndakazviona. So ndakangonzwa izwi rakanditi cheuka uone. Mukoma ndakati ndichinocheuka, ndikabva ndakatoona kuti mainge muine gudo rainge ririmo. Ndakati mwana uyu ko chii chaitika kwaari kuita mazimveremvere kudai so? Ndo pandakabva ndachizosimuka pachibhaketi paya pandainge ndakagara, kwava kunodongorera. Muzukuru uya handina kukwanisa kumuona. Chandakangoona ndechekuti ndakaona gudo richibika. Mukomanashi zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa, asi ndakati ndada kutaura naro gudo iri ndakabva ndachizopepuka ndiri murumu. Tainge tiine room yatainge takapiwa inini nemudzimai wangu tichivatamo murumu imomo. Ndakazopepuka ndivetemo murumu macho imomo. This was somewhere kuma 9 p.m. nanhasi uno ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi chii chakaitika musi wacho iwoyo kuti pandakaona gudo iri hongu zuva rainge rorereka.
asi kunze kwainge kuchiri kwakachena. Zvakaitika musi wacho iwoyo zvakandikatyamadza. Kana mudzimai wangu handina kukwanisa kumuudza, ndo pandakabva ndachizorota gogo vakauya kwandiri. Apa pavakauya kwandiri chakandivhundutsa ndechekuti vainge vachida kurara neni. Saka ndakati ndichirota gogo vachida kurara neni kudaro, ndopa ndakabva ndachizoona vamwe gogo zvekare vakabva vachizouya vakabva vatanga kurwidzana neuya umwe ainge akaita sagogo. Zvainge zviri very confusing zvainge zvichiitika kuhope kwangu, ndokubva ndatopepuka paya. Pandakapepuka chakandivhundutsa ndechekuti mudzimai wangu ainge akatobata sikarudzi yangu, kunyange zvake ainge ari kuhope asi ainge akaibata achiita sekunge munhu ari kutoda bonde. Zvinhu zvakandivhundutsa. Kana iye paakamuka akatovhundukawo, because hazvisi zvinhu zvekuti anogara achingozviita. So ndo zvakaitika mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe zvekare imwe nyaya yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Secret yangu yakamira sekudai so. Inini ndanga ndiri pakutsvakawo a bisexual woman, kana ariko anenge achida zvemarriage, zvequick marriage. Handisi kuda a straight woman, I want a bisexual one. Ndiye wandiri kuda kuzoroora iyeye. Kana ariko anokwanisa kukutumidzirai manumbers ake ndozotaura naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndo secret yangu iyo yandinayo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinoda kureurura kuti mudzimai wangu akaita ma-internal injuries ndokubva achizoshayika. Mudzimai wangu nevana vose vakaita ma-internal injuries. They got involved in an accident muno munyika yandiri kuraramira ndiri, nyika yevatorwa. Saka mari yecompensation ndakazoishandisa kuroora umwe mukadzi. Zvino ndava kuona chipoko chemudzimai wangu, ndakatanga ndichaona chipoko chemwana wangu, then ndikabva ndachizoenda kune imwe n'anga iyo yakandipa mushonga. Zvino mudzimai wangu iye ari kuti kwandiri, aiwa dai usina kumbogara wakatsipika vana vako mweya yavo usina kuitsipika, kana ini ndaisambozomuka ndichiuya kuzonetsana newe. Zvino ndikuda kuti unge uchienda kunoudza hama dzangu kuti izvi ndizvo zvawakaita. So mukomanashi ndambozama kuignora, uye zvekare ndine mimwe mishonga iyo yandakapiwa. Mishonga iyi awa ndiwo mashandisiro acho andinofanira kuti ndinge ndichiita. So mukoma, ininiwo kutaura chokwadi ndakanzi pose apo pandinenge ndichinzwa kuda kunoita tsvina, ndinotora munzwa kana kuti ndinotora tsono ndobva ndabayirira muvhu. Handitendedzwi kuti ndinge ndichiitira tsvina muchemba kwete. Laki nekuda kwekuti ndakazoshandisa mari yacho iyoyo ndikabva ndachizotangawo bizinesi. Saka kwatinogara tinogarawo kunzvimbo kwekuti aiwa tinenge tiri pedu tega always, ende ndinokwanisa kungobuda panze. Usually ndinozviita huri usiku ndichita sekunge ndiri pacall, madhamu ivo vanenge vari zvavo mumba. Saka ndinobva ndatora tsono kana kuti munzwa ndobva ndabayirira, ndobva ndachizotanga kuita hangu tsvina ichinowira pamusoro petsono iya. Mushure mekunge ndapedza kuita saizvozvo ndinobva ndachizoinokora tsono iya, ndobva ndaitora ndobva ndazvibaya zvishoma. Uko kunobuda nepupu ndozvandakanzi ndinofanira kuti ndige ndichiita izvozvo. Kana ndapedza kuita saizvozvo ndinobva ndachizoisa pupu iyi muplastic bag kana kuti munewspaper, ndobva ndangoenda straight kutoilet. Tine mabathroom maviri, imwe insuite yemain bedroom, imwe yacho ndeye maspare bedroom. Saka ndinotongopinda ndiri chamhwiriri ndakanangamo muspare bedroom
ndobva ndatongonokandamo muchemba kwava kudira airfreshena kuti mudzimai asazozviziva. Ndinowanzokutaimira mudzimai apo paanenge ava kubedroom ari busy zvake achitamba nemwana kana kuti achiita zvetiktok, ndobva ndabuda panze nekukasika ndobva ndaita saizvozvo. Ndomhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichiita kana kuri kunzi ndikaona sekunge mudzimai wangu iye anenge ava nesimba rekuti ange achiuya kuzondirova. So ndoda ngoreurirawo kuti ndozvandakaita mukomanashi. Uyu mudzimai wandigere naye ainge ambori girlfriend yangu. Zvino madam got involved in an accident, vainge vari mukombi ndokubva vachizovhunika makumbo. Kubva pavakakuvara paaccident she did not even recover, vainge vari mukoma ivo nevana kuzonosvika vachizonofa. Apa kuchechi kwedu kwainge kuine rimwe lawyer rakauya kwandiri rikabva rati, unozviziva here kuti mune inonzi RAF, kana uchida tinodzifambira nyaya dzacho. Mamwe mapapers akazotoita zvekutogadzirirwa because mudzimai wangu akazoshayika mushure mekunge mari yacho isati yabuda. So by the time mari iyi payakazobuda mudzimai wangu ainge atoshayika, saka kuti unge uchiwana mari iyoyo munhu wacho afa zvinoti netsei. Mukomanashi mari yakazobuda. Payakabuda mari iyi yainge iri 530,000 rands, ndokubva vaya vachizotora 200 and something. Ndakasara ndiine mari mushure mekunge ndapiwa 300 iyoyo, ndokubva ndachizotanga business. Uye zvekare umwewo akabva achizonditi ainge achida epartner, tikabva tatanga kuita zvematenda kusvika pari nhasi. Ndokwakabva mari yangu. Ndakatora mari iyoyo, girlfriend akabva ati kwandiri, iwe wakandishandisa kubva rini? Uri kufanira kuti unge uchindiroora. Vakadzi munongovaziva, pano panenge paine mari hakuna kana anoramba. So mukomanashi ndinongoda kureurura kuti ndozvandakaitawo izvozvo. Asi ndanzwa nekushungurudzwa nechipoko chemudzimai wangu uye zvekare nekuramba ndichingonwa maantibiotic because ndava kungogara ndiine mainfections at all the times. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi panyaya kurwadza ndeapo pekuti ndinozvibaya netsono, saka ndiri kugara ndiine mainfections ikoko uko kwavanoita nako hanzi poop. Saka ndinongoramba ndichingonwa maantibiotics nemapain killer, saka hazvizondikanganisi here. I think pamaantibiotics apa ndo pakashata apo pekuti munhu unenge wava kurarama nemaantibiotics. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mhuri yekumba kwanabamunini vana vanoroorwa zvakanaka, isusu tinongochaya mapoto chete. Kumashure kwese uko ndainge ndichizviudza kuti zvimwe kuda munyama, asi ndakazosvika pakunetsana neimwe cousin sister yangu masvondo maviri adarika awo. So mukuzonotukana manje akabva achizotanga kundinyeya neimwe friend yangu. Iyi pane mamwe mashoko awo aakataura zvokuti kana friend yangu akangondiforwardira voice note racho iroro ndikaritumidzira kuna amai. Saka so far ndakati aiwa haisi nyaya, ivo namudhara vari pakutsvaka izvezvi kuti munhu anokwanisa kutibatsira ndiani, because vari kuti tinotofanira kutoti tinge tichiita a go back to sender, because iye akati ndokusaka vari marombe echikadzi uye zvekare zvitema zvedu zvose zvichauya pavari, vachangoramba vachingochaiswa mapoto. So amai vakabva vati mashoko iwawo mashoko ekuti anongotaurwa nemunhu anenge aine zvaanenge achiziva. Saka kutaura kudai so mukoma vabereki vangu vari pakutsvakawo vanhu vanokwanisa kutiitira go back to sender. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chimwe zvekare chinondirwadza ndechekuti mukomanashi ndinopota ndichirota ivo bankuru baba vecousin sister yangu vanouya kwandiri vobva vatanga kurara neni. Izvi zvinowanzokuitika paya pekuti
munhu wandinenge ndichifambidzana naye kana ava serious. Pane umwe wandakatombogara naye murume akabva anditi ne10,000 iyi yandiinayo ndoda kuti ndige ndichizomhanya kumba ndobva ndanobvisa tsvakirai kuno. Mukoma Nashi ko relationship iyoyo yakazomboenda nepi? One day akati ndarota banguru vako vachiti uyo haumbofe wakamuroora, ende kana ukada kumanikidzira kuti unge uchimuroora uchaona zvichaitika kwauri. Mukoma Nashi akabva achizotanga kutukwa nemurungu kubasa achinzi I will fire you. Relationship iya kwava kutopera, asi tisati tarambana ndakatorota banguru vangu vachitoseka vakabva vati iwe uri wangu, uri mudzimai wangu, why wanga wafunga kuda kuzvirodza, iwe uri wangu. Mukoma Nashi nemurume uyu takabva tarambana. Chinondirwadza ndechekuti mushure mekunge tarambana akabva achizotanga kudanana neumwe mukadzi ainge ari mukuru kwaari. Vanhu ava kutaura kudai vagere vose uye zvekare vatova nevana vavo vaviri. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, ndozviri kuda kuitwa nevabereki vangu, vari kuda kuita a go back to sender. Hanzi kana munhu achipenga kubva ngapenge zvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mu comment section.